Pamusoro yedare, pamusoro yemambo. Ndauya nenyaya yakamhan'arwa naJustina Motsi anobva kuMukote village achimhan'arira Lucky Mutepeya anobva muvillage yekwaChidarikire. Iri, na, iri nyaya yekuti Lucky Mutepeya vari kuramba kugamuchira mwana wavo akarerwa naJustina Motsi. Mwana uyu ave akusvitsa 19 years musikana. Ndonhau yakauya nayo kudare. Vari kuti mwana ari kurambwa mumusha make. Asi mukwasha anga akaroora achizivikanwa. Baba vemwana vari kuSouth Africa. Saka vakamhan'arira babakadzi vanova vatete. Chakumbirawo Justina Motsi usumudze ruoko rwerudyi motedzera zvandenge ndichitaura. Sumudzai ruoko makagara henyu. Ini Justina Motsi. Ini Justina Motsi. Ini Justina Motsi. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chisai ruoko pasi. Ndokumbirawo Plaki Mutepeya. Simudza ruoko rwerudyi utedzera zvandakutaura. Ini Plaki Mutepeya. Mutepeya. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisai ruoko pasi. Justina Motsi, ndinokumbira kuti makagara zvenyu muzivisewo dare muchidimbu chasakisa kuti mumhan'arire Lucky Mutepeya. Chandasakisa kuti ndimhan'arire Lucky Mutepeya ndechekuti havasi kuda kugamuchira mwana wavo. Mwana wacho ndakamusirwa ari mwana mudiki achitoyamwa. Zvino kupuwa kubva kuyamwa kwaakaita nanhasi akura mwana uyu. Haazive musha maari. Saka patanga tati achienda haazive musha mani mababa wake. Zvino ndokubva anzi aidzokera. Saka takati ah tikaenda kumasabhuku tikati tigadzirisirewo nyaya iyi. Masabhuku akati ah panoda mari yedare. Mari yedare haana kubvisa. Ini ndakabvisa. Ndobva vati aiwa chiendai kumberi kana varamba kubvisa mari yedare. Saka tazosvika kuti tiuye kuno. Mwana uyu. Plaki. Pamusoro wedare. Musadumha. Ini handina kuramba kugamuchira mwana. Zvakaitika mwana uyu akamitiswa anga aine kuma pakati pe 17 15 aigara nagogo zvichokwadi zvauri kutaura zvese ndizvozvo. Hanzvadzi yangu aizobhadharirwa mwana wechikoro saka mwana akufomu 3 akabva amitiswa. Amitiswa gogo vakabva vatora varoora vamubva vaenda nemwana kuye kuye kwamitiswa kuye. Ndobva mwana uye anorambwa. Ndobva vayambuka kuya kumhiri kumba kwangu zvikanzi mwana uyu akamitiswa. Ndobva ndati ah gogo mwana uyu mwana mudiki. Zvaari mwana mudiki tatadi kuti tiite sei tisungise murume wacho. Zvikanzi nagogo aiwa amwene vacho vati zvinhu zvegadziriro ndinotenga murume wacho havasi kuziva kwaakaenda. Saka ini ndobva ndaona kuti ah Kusvika apa ndichadaira ndichiti kudii hapasina chokudaira kwakubva ndatonyararawo ndozoudzawo baba wacho kuti ndo nyaya yandakanzwa kuno zvikanzi apa mwari kuziva zvavachaita naye ndobva wanyarara ubva ndanyarara pamwana uye tagara tagara ndofunga zvimwe zvacho ndogona kuzokupai kana muchibvumira mambo kuti ndikupe audio yababa vacho yavakazo eh, regai ndikubate tikasike kuti tifambei nguva dzedu dzinenge dzatidya Eh. Eh, mwana uyu mwana musikana mwana wani? Mwana wanzvadzi yangu. Mwana wanzvadzi yenyu? Eh. Ko uko anga achiiteiko? Kwagogo ndokwakakurira ari. Saka hanzvadzi yenyu yanga yakaroora mwana wagogo ava? Eh. Amai vemwana uyu vari kupi? Vari kumurume wavo kwaShumba. Vakaroorwa kune kumwe? Eh. Imi hanzvadzi yenyu iri kupi? Ari kuSouth Africa. Ari kuSouth Africa. Eh. Kumusha kwenyu ndokupi imi nehanzvadzi yenyu? Ini ini ndiri kwaMurewa. Saka zvoreva kuti mwana uyu ndewekwaMurewa? Eh. Ndokumusha kwake? Ndokumusha kwake. Ko imi pamugere apa makagara nani? Ini ndiri kumurume wangu. Mwana uyu haafaniri kuuya akapamba penyu, anofanira kuenda kwaMurewa. Imi murume wenyu akatenda here kuti mwana uyu ave pamba penyu? Aya murume wangu haana kutenda asi kutoti mawisiro awakanga waita ndo andakati aiwa ndakupa ndakupa ifoni namba mutaure nababa wake ndobva wati aiwa inini watatoona ndini saka ndopandakasoudza Mataura kuti mimi mwana uyu akamitiswa. Ane makore mangani mwana uyu? Ezvinezvi ane kana ndisimistake ane 19 handinyatsoziva. Ane 19. Ezvinezvi Akamitiswa ane mwana. Mwana waakaita akafa. Mwana waakaita akafa. Saka akaka Akamitiswa aine makore mangani? Andifunga ari kumwana wacho. Ngagare pamberi. Akamitiswa aine makore mangani mwana? Ndane 15. Tuwa zvafamba sei? Mukomana wacho azomutiza tizwa. Nyaya yakaenda kumapurisa here nyaya? Aiwa haina. Ari kupi mukomana wacho izvi? Mukomana wacho haapo, haasi kuno. Kana kutomuziva kuti ari kupi hapana. Musikana daira mukomana aripi? Ah, toziva kuti akaenda kupi. Aive mwana wani kunharaunda kwamaika? Kwataigara aigara kunonzi kwaAmbanje. Anga atoinga munin'ina wamai vake. Anga atozoga agare naye. Vazongoenda. Vanhu vacho vangatadzi kuziva kuti ari kupi? Akambovabvunzawo vaiti hatisi kuziva kuti akaenda kupi. Imi hanzvadzi yenyu ane mudzimai here? Akazoroora anayo. Akaro ane mumwe mudzimai? Vese vari kuSouth Africa. Ko kwaMurewa kunani? KwaMurewa ku ah kwaMurewa kuna ndokune nguva nefamily yedu. But vane chokuita makazvarwa muri vangani mumba menyu? Mumba medu tiri sofa kwasara vasikana 2 nevakomana 2. Mukomana ari ariko futi. Kupi? Akamira sababa iwe. Ariko kupi? KuSouth Africa. Vese vakomana vari kuSouth Africa? Tanga tiri 9 saka vamwe 5 vakapera kufa. Makataura nemhanzvadzi yenyu iyi nezvenyaya iyi here? Akatumira audio. Akati kudii? Ndinokumbira kuti munzwe pangona ukanyatsotaura. Aiwa, tisapedza nguva tichitaura nhau iri pachena. Imamai makamirira hanzvadzi yenyu nemwana wake. Chakaipa chii kuti mutore mwana muende naye kune dzinza rake? Pamwe yatiri kubvunza mimi makabata foni. Yati chakaipa chii kuti mutore mwana uyu muende naye kune dzinza rake? Aiwa baba wakanomuda. Mubvunzo maunza. Ndati chanetsa chii kuti mutore mwana uyu muende naye kune verudzi rwake? Rudzi rwake hapana chakaipa, baba wake ndiwo aripo. Saka chii Havana chaizvozvo? kuramba. Saka ndakumbira kuti mukanzwawo zvavakataura. Ndirege kuita nyaya yangu handi munozotanzwa Tsanangurai zvavakataura. Tsanangurai zvavakataura. Kuenda palau. Na play. What do you want to play? Play. Kumbira kwamuri panhau yandanzwa iyi, vhuramenye iripo ndeyekuti munoona kuti nini ndini mukwasha wokumhiru wekunzi vakamhan'ara nhau iyi vachimhan'arira mbuya Bhiki. Ava ana atezvara vangava kana vaine nyaya neni zviri nani kuti ivo vataure neni. Ndakambotumira nhamba dzangu inini kuti nditaure navo, havana kukwanisa kutaura neni. Zvino iye zvinezvi vaakuti ivo vonomhan'ara kana kuendesa mwana kwaMakope. Hamusi kuona kuti vaakunditsvagira muromo inini kuti nditadze kuwirirana nevanhu vokwaMakope here? Nekuti mwana uyu haasi wokwaMakope. Uyezve mwana uyu paakambomitiswa pekutanga, hapasi pekutanga kuti mwana uyu akamitiswa. Akambomitiswa pekutanga zvakanyararwa, inini handina kuziviswa. Ndazozvinzwawo inini ndopandakati inini ndachikumbira kuti mwana uyu atore chitupa. Kana achinge atora chitupa ndomutoresa passport. Shoko rakaenda ikoko vakarambira mwana vakati mwana aenda kubasa haasisiko akubasa. Akamitiswa kechipiri ku Saka ini chikumbiro changu ndechekuti handisi kuramba mwana. Ane pamuviri. Ndachitokumbira kutongoti inini Pani manje. sezvo vana tezvara vangu vari kuda inini ngavamirire inini. Ndandisina mwana wechiuya kumuna December asi ndakutouya kutouya nyadzi idzodzo. Uyu mwana uyu ngavambogara naye iko kusemagariro avaingoita naye nekuti mwana uyu kana achinge akanaka Auzivi mukomana waenda asina kuremerwa vainge vainaye vanomurambira. Kana aremerwa izvozvo ndopava kuchimudzika. Saka chikumbiro changu chiri kuti ngavasiyane nevanhu vekwaMakope. Ava ambuya Bhiki vakatoroorwa mumusha maMakope. Saka zvekuti voita kuti kunoitwa dare mumusha maMakope handione zvichiita, ngavamirire inini. Kana pane zvamunenge muchikwanisa kuti mungagone kutaurawo neni kana kuti vaida kutaura neni number dzangu idzo 074 34 Mai mangomitiswa asi munongorega nomadai mukuenda vopinda vanopinda havo musinga makabata kumeso ko chii chinoitika ha usiona kuti zvakupa vanhu dambudziko zvamaakuita Hazvina kunyatsodzikama kuti imimi mutore mwana muende kunomusiya kumba kwemukwasha. Hongu ava nditete ava asi havasirivo mudzi wenyaya nekuti munogona kuenda naye ukatobva wobva vatototoita dambudziko ikokoko nemurume wavo kuti ko inini ndinowamapa mutoro uyu mhosva yangu ndeyei uyu mutoro uyu uda kuenda pana baba vacho muridzi wenyaya vanova ndivo vari kuvai ndo vaisa audio kai vazivisei kuti zvanzi namambo chinamhora ndiri kukupa mwedzi mumwe chete wekuti kuti uronge kuti woitei nezvemwana wako wotora mwana wako wotaura kwaari kufanira kuenda wopindura kuti mwana wako aende kupi Tikupa mwedzi mumwe chete ngaaise house yake in order aronge kuti mwana wake ari kuenda kupi. Mwana wake adarika makore anotarisirwa nemutemo kuti ange achirerwa kumba kwaamai. Saka iye ngaachigamuchira mwana wake aronge kuti mwana wake oenda kupi. Zvaita zvakanaka kuti iye ati haasi kuda kuremekedza kuremedza vana makope vanova vakwasha kwaari. Saka ngaachitakura mutoro wake. Saka ndiri kumupa masvondo mana chete aronge kuti oitei nemwana wake mobva maziva kuti muri kuitei kana ambuya mukange musina zva pasina zvinenge zvaitwa mukati memasvondo mana unodzoka kwamambo mondizivisa saka nhasi tinoda masvondo mana anosvika baba wacho anotonemba kumba yavakavaka variko iriko vanotouya idzokera Imba yavo iriko haisi kure kudai. Ah, handisi kuda kutsvaga zvakawanda ndati ndiri kumba masvondo mana kuti aronge zvekuita nemwana wake kuti atore mwana wake ape mwana wake pekugara akatadza futi kupa mwana wake pekugara achitadza kuti mwana wake achengeteke zvakanaka imhosva iyoyo kuna mama nekuti zviri kutoitika izvozvi zvekuti mwana anongoramba achimitiswa vabereki varipoka kushoresa dunhu ramamboka uko ngavave baba vakarongeka vazive kuti mhuri yavo kugara papi kwete kuda kuti ape mwana wake kumukwasha kana aka iwe ava ndiye nditete kana mada henyu kuti mupeka makope mumwe mudzimai Eh, ndo zvacho zvatinozopedzisira tagamuchira kaizvozvo zvatopedzisira tagamuchira izvozvo Makomba ake ari muno ve. Ameno ini ndiri kutetenda ndigonzwa kufara. Ndanga ndaremedzwa kunge ndini ndababa womwana uyu. Ndatenda, ndatenda zvaitwa muno. Mwana uyu ana baba wake vataura mukoti. Inini kuita mukwasha handina kunzi ndichibva ndatora. Saka ndatenda chaizvo zvaitwa izvi, ndinotenda mese makurukota muri muno, ndiri kukutendai. Indini makope wacho, kutora kwandikaita amai ava haisi mhosva, yakunge ndakatora mhosva. Ndinotenda zvikuru. Zvakanaka, eh, zvandataura mazvinzwa. Kana aine zvaanenge achitaura abatsirwe nawo makope anoteera tsika, vamakope vomutambira semukwasha wavo. kwete kuti imimi sehanzvadzi yavo motakura mutoro wake muchiuisa pana vamakope izvozvo hazvina tsika izvozvo kana achida kuti vamakope vamutakurire mutoro wake iye ngaateere tsika dzinomusvitsa kuna amakope kuti vatakure mutoro wake kwete kuti imimi mutambire mutoro wamakope. Handizvo? Nekuti mimi mukatambira mutoro wamakope mangwana amakope vakakuti iri gupuro chienda kumba kwako uchitakurana nemuzukuru wako hapana mamarambiro amunoriita munenge mapa rimwe tagadzira rimwe dambudziko zvakare saka kuti tisagadzira rimwe dambudziko ka muridzi wemwana ngaagamuchire mwana wake oziva zvokuita nemwana wake kana aine paanoda kubatsirwa ngaateere tsika agone kubatsirika zvisingazouraya imwe imba mazvita.